Seguro. Oh, matenda. Mangwazi. Matenda mangwazi. Oh, seguro. Umamudeni ngikamunosvikira vanhu. Mudeni munosvikira vanhu ndomba munogara vanhu. Koma ndaona machira kama Samson abvisa machira kasoko. Akwaza ndiye? Ndi madama yangu kamuzukuru wenyu. Ya ino nomudza sekuru wamuka makuda kuwaruka mugara vanhu. Ngaramudze mudeni munogara vanhu ndau gadzira mudeni. Seguro. Unosvikira vanhu vakawanda kamudeni. Ndio zane chino anodza mudzimai wako kuti mudeni munosvikira vanhu vakawanda sekuru wamuka. Handi yakawadza. Ule apa mukusanganisa Forge Gates. Forge Gates. Breeze kani Storm. Ko zvinosangana. Ise mukambani kani. Saka. Ndo handi karovai, ndorovai. Breeze ise mukambani, Storm first company nePacific Storm yo first company. Saka ndokona urovai ndorova i. Aiwa, ise mukambani bade zvakasiyana. Ndikarova Pacific Storm ndorova Breeze Storm. Sekuru wamana. Ndati muvhise magumese sezvo muchisvikira vanhu mbo. Mushama manya udze madam wako sekuru wamuka chibvisa mudeni magumezi vanhu vanogara mudeni. Vanondidzidzira zvinhu zvabasa ndinodza mudzimai wako aite izvozvo. Chamborova Pacific Breeze nePacific Storm. Sekuru wako mana. Alright, regai ndimudze noti vanhu vanosvika kazvinhu zvakadaro. Vaudze. Mudze. Mwana kuti kwa vanhu vanopinda mudeni Pacific Storm nePacific Breeze. Vanhu vese vanozviziva kuti Breeze neStorm it's the same company. Handingaregi kushuta ndaona Breeze pasina, ndaona Storm pasina. I go to shoot chete. Naye. Naye. Ndingandiite izvo.